wemhuri ino ndofunga munotondera kapayapaya, mhepo ichitondedza kuti ningi wazodai haana kufara nazvo, hanzi munotora nhema. Uyezve motokari yenyu toda kuiponjesa. Ndochirongwa chatoda kukupa izuva ranhasi. Tinzwe kuti vari kuti kudini, vari kuchema nei mukoma ava. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mani mama tama ni mindi zibetu zote. Kasi mdzime kweka ipo futiwo hairoyekiwa. Indi buza sure. Midzime zvimba kupa inoroyeka size inokwana. Akaurayirwa wakadzi wake wangani. Wairi wekwataonezvi. Nowekwa Bestoni. Nditaure here munhu wacho. Alright. Handichatauuri hangu. Kasi hana munyama iyoyo. Apa ndini ndadapinda. Munozwa kuti ndakanzwa nerunyere kupe. Ndikamwana kacho kadiki kanogona kaya kanonzi Joyce. Ndaikada futi. Zvimbakupa. Sorry kana asi muri hama yangu shamwari. Munongondiregerera ndiri mukomo wenyu. Ndakada. Mwana kaya kanogona wena. Ndakakanzwa nyaya dzako ndikati kamwana kakaipaka. Kamwana kabhabhura ndakaona kufanana. Ndandakada wena. Kasi midzimu yamai ava. Awane hembe zami wakashata futi awane mudzime kasimba manimi. Wakazondigonera kamwana wangu wemukomana. Asi hapana zvandakagona wena iwe. Hapana wena shamwari. Mufa uchiromba wakomana munozotaura vamwe seuta wapapagaya. Musazofema karomba paupenyu wakomana. Vutsikana ine upenyu hwana. Upenyu hwekuseenzesa mari dzevamwe vanhu vachitambudzika vachireni. Ndiwe wanga uri mutungamiriri paone mwana wangu wemukomana. Ndakungoti mwana wangu kungose kugarisana kwataita asi handina kukama newe. Asi sori wena reni asiwe. Iwe ndiwaida kupfuma pano asi ndakazvivhara. Chipfuva iwe. Hapachina kawakomana zvese zvakudzokera kakazvayabva. Webi stachoto. Uri mwana akanaka akafanana mai wake musoro apa. Akafanana mai wake. Anoda pfuma mwana uyu. Anoigire baba wake mazvipanera. Anoti kuda musha asi ndakazvivhara zvese. Agenzi. Opfunga dzako. Mwanangu. Ndabvisa pana mashi. Ndakudzosera wakomana paunotambira mwedzi uno mutaona zvichaitika iwe. Muzaya denga. Ainzi denga namanu muzaya nyasha sori. Unoziva zvawaitaura nyasha. Waitaura kuti sekuru wanomira wakomana. Sekuru wanomira payadhi. Ndaitokuda. Ndakadzitora futi pfungwa dzako ndikaisa pana kiriyo. Une upfumika uri moera dzimbawe. Kasi wakomana huwe wakashata kuroya munhu asina kana neukama newe. Nyasha izwa ndichitaura muzukuru. Ari kutora uyu murume anonzi Neshamba. Inzwa nyasha waipuwa nickname nasekuru wakomana yekunzi Denga. Upfumu hwese ikiriyo. Chibva wena iwe ipa munhu zvinhu zvake wakomana nyasha. Zvaipedza nyika iyi. Wakomana ndida kuti achengete mai wake. Akagara wega. Nyasha wadogo. Ari South Africa. Mai wake ni nyasha. Basa iro riri wakabuda iri. Ndini wena asi uri kudzokera pakukama mombe. Asi wakomana kahe ndida kukuimbisa ruzhinji ruri pano. Musarombe. Paupenyu gutsikanai. Mondizo. Kwasha waipana murume wasenzeni. Unoziva senzeni ndaimuda. Senzi. Usazviite iwewe. Handisi baba wako ba. Handisi baba wako ndikureurura senzeni. Pirisika akamitiswa namiramu. Zvese zvaive kwandiri. Kwakubva kwakuti vana rasta mbavha yakamupa chirwere zvese nemwana wake. Ndipaurosi wese uyu wakomana imi. Muite seiko? Mondizo. Mondiregerere moyo. Ari kuregerera ya.
Mondizo Zimbakupa iyo iri kupakona ine t-shirt yero yebhora ngaindidairoka sorry wena mwana wako anonzi confidence aigona wakomana akaita number 1 pakireshi achitaura ma A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Mambo wacho wakamutakura wakashiri wanonzi wataona wakati mwana anopenga nekugona uku kana tamare akati mwana anogona asi ndakazvitora zvese ndikazvisa pamuzukuru wangu anonzi kupa tanzauti papagaya auya ndikupa sorry kamwana kanonzi Joy aka kubva musonda sangana naye ndakabva ndatora pfungwa dzacho akaita number 4 anga akutwara kuti number 1 ndini aiwa rasina kuura asi ndokutora pfungwa kwacho iwe madhora ako andaikutorera unoziva imvi dzatiri musoro mako imvi dziya ndedzeupfumi imvi asi ndakazitora kandi ndakasakona tete my Joyce tete ndikumbire uregere kunonheka choto Zimbakupa haungandibatsiro here hama yangu kukumbira uregere handiti mati handina ukamana vanhu vekwachoto ini ndino mune ukamana ini handina ukamana mukomana roti munozva ndakamufonera ndanzwa nyaya iyi ndakaiona paYouTube kuda kuisa roti mumhoso taida kubati nhasi tinowirirana here pasi ndakada kutanga kuwirirana yemusiwa handisati ndambotsika pamba pake pasawaka ndaida kutanga ndakamutaurira ndaida kuvhara ma1 ndakamutaurira ndikati asasvike kumba Pegi wakambosvikapo Pegi akabvunzwa nezvinhu zvedu ndakataurirwa une midzimu tochiendepi akabvunzwa pakubvunza pagrupu ravo riya rakanzi murusi toto kochiko chiri kuitika pana mai Nyasha tiri kunobva toenda kwamungati hapana munhu wakanzi wakanyepera muringani kuti ndiyatifonera uya yandakadhirira yaye zvikwambo purizi kana mozogara zvaigara pamakuwa apo Simon ndini ndakaya apotifa ndini ndakaya ndikuti hauna ukamana Firida uya handini Victor ndakamudza mvura aina bishop ndini futi ndikwa kuti kunaka makaesara apa handini kana usine kama bwaka fo haone nguwa kuda kuisa hanzvadzi yangu mumhoso bwaka fo haone nguwa wese wari apa ndini anonzi Everini uya Mai Karuruka sori kana marombe ako esa ndiniwe kana uchizvinzwa Mai Karuru Kamina chibvawo pane mwana wangu uende ndikuda kureurura mai muramu ndichati muramu inyaya yakungogarisana yataita yeye apa kapa webha uya uyuka uyu ndo paachagara webha uyu zvinhu zvangu zvichangodhirikawo handichadzokipo futi iwe mukomana aripo iwaenda nhasi tuta ubvepo ukuya mini hakuna manu nhasi anouya pachikudzinga ndaimushaisa simba ndini wakomana ivi ndindandakamuvhara pagwa pake ndakatombouyawo nengange ndikavhara munozive mazuva akafa saka ndichitaura kuti gono dzakashata pana mainini wacho vanonzi Shaireti wane zvavo zvekumusha kwavo wakanosima mbanje wakadiridza nemukaka musi wayakatunga ndakamukirwa maita ari makaipa wasi asaiwa muna kushata maita kuti mwana abvunze mhosva yake zvino ndini ndakabva ndafamba wakomana imi ndakazama kana mozorarama ndakazama wena ndobva amborara onai amborara mukomana uya akazomuka futi ndobva uya pana Enji aitaura Enji aitaura izwaika muri kuita zeveze ndikutaurire ndifenda reurura Enji aireurura kuti baba Manu ari kutaura pandiri wamakauraya uya ari kuti endai munoudza
Amosi kuti ndimi makadini makandiuraya. Kasi baba wangu akaita nharo waida kuvhara wana wavo kuti wasazive kuti ndine chinyiba. Ndine zvinhu wakomana enjiwe. Sori mwanangu ndindakaita kuti upenge. Asi zviri kudzoka wena shamwari uchafa uchingwaya madhodhi. Uri kudzoka manje uri kurambwa naGandhi. Uya wakachata naye 2000. My way. Oh. My Joyce. Handina kuziva wena. Munozwa kuti handiwe vaudeville. Hazviwirirane zvituna. Miko dzangu hadzidi kuona chinyi. Zvituna ini. Pana Manuero ndakati chimuiga yakufa. Akunhuwa. Yasinganhuwi. Handiona nechinyi. Miko dzandakaudzwa nandunge. Wakomana. Pana Ejenia handina kumirira nhumbi kugwendo. Miko dzandinapegeta iziwa natiri wangani. Tiri mwana wamai wana asi baba weda wasi chinyi. Handi wani. Tiri wana mai bedzi. Pegika. Atakafurira na shamwari. Mai we. Pegari we ungwe. Aiwa ndimadhuwe. Mina ndikudze vanhu vemusha muno wana wambuya majecha. Potifa. Simon. Eva. Everini Esima. Roda. Asi isusu tiri waira munhu kufanana. Takafanana. Pegika akaiwe pegi wakashata asi. Unofana kudzora musadaro asi. Kuenda pamberi kwesiko waitoko. Unoziva wakapfukirwa namai. Wakapfukirwa namai ukahura nemuzukuru ukadzingwa namagore. Wakatuka mai kuti hure makati tizazvitwi. Neni wafunda ndiripo. Wakomana kae. Potifa. Wakotuka wafuja siyaiwa. Hure yakanyanya. Dini. Lenari muno ere lenimo. Sori mwana wangu. Lenimo. Leni. Manya. Kiretu naripo ere. Asi makashata maireni mu. Munofana kunge mawi waunza wese nasi. Kumbira rege utozive kuti ndine mabasa aya. Leni. Ari kupiko. Lenimo. Aiwa. Muda kuti ndimutaurire. Lenimo. Leniwe. Ari kupiko. Muzukuru wa mai wangu. Lenimo. Leni. Asika. Leni. Nyauya. Uya hapa kani mwana muzukuru wa mbuya majecha. Fugama hapa ndikukumbire regerero wena iwe. Ubaya mbisa. Lenimo. Leni. Sorry ndindakakupengesa. Ubaya mambisa. Fugama. Uda kumukumbira regera ndimubviseka. Uya ndikubvise zviri mumusoro. Handina zvandinomuita ndoda kumubvisa. Honai maini. Handichadi kutenga mapirisi. Handina zvandichakuita Leni. Unoziva kuti wainditema here uchitema imba yangu yemarata iya. Zvaiziyana. Ukaita chironda pandakusunga ndini nashega tichibatsirana. Sori mwana wa Potifa. Potifa ari mwana wa mai wangu. Mimi nangu wana mai bedzi uye ndikubvise. Mubvise. Kutama ise kureni. Asi zvinorwadza vanhu. Mubvise. Handiti mai Leni. Mari yenyu yakubatika. 500 yamakashaya meiko keshi ndindakatora. Ndaingoti mutambure. Mai Leni mondo kunoregerero kani. Mari yenyu yakubatika bva pamuchatambira mangwana. Leni mondini ndakati kuti usvide kuti ndokunge matai ngechisa mumba. Sorry rega ndikubvise. Handichadi kuti uende kumukamba neJackson. Wanzwa? Mubvise. Mune nyoka musoro make wakomana. Iya inoita iya iri umu.
Ai, nasizvo Leniwe, sorry. Ndana nyoka yako. Moro yomundu. Leni mowe na wandiregerera ere mwana wangu. Muzukuru wa mai wangu wandiregerera ere leni monda pisa wani. Maileni mo. Dai mwana great onika. Noito gatofona uye. Saka ndodi anoenda bvanga muchidii manje. Ndambokuti agare kubasa. Asaiwa zvine zvinongobva. Nongobvisawo Aiwa zvinongobva. Akasenza mari haana kana senza. Nditora yese kawakomana. Dai uti musiro yekuti atenge sipo. Sipo. Ongomwa wacheti. Anyipenga achitara nezvasharara achiti sharara ndenogara naye zviriko. Iwe usingamwi uya umwisa wamwe ndo. Ivhalaziya. Kuona uchiya kumaraini kwedu une chimota chako. Ivhalazi ndaidana nayo pachiweshe uya. Leni ndapedza newe mwanangu. Ndingati mwanangu inyaya yangojairira. Ana ukama newe wena zvairamba kubata poinditema paya. Zvairewa. Mugandanga ndakamuendesa wena achibuda mamota. Anga asina kana chirwere mugandanga muziya. Chikubatsira kudzinga makudo nepfuti yangu uri mhondi yakaoma. Iwe papagaya. Waiganirawo kuti wanga uchafira halazi. Moses. Mwana wa mai Moses. Ndiri pano. Sorry. Uchaona zvichaitika mawakirwa achaita mumba kwapo. Samson. Ndiri pano. Uchaona akuwako mwana. Mwana wasisi wemukadzi wangu. Uchaona. Boraini uya ndini. Muchinere muromo. Asi mandiregerera here. Mandiregerera. Tokuregerera ivana vari mazimukei kudare. Zvapera. Mutsa. Aiwa kwandina bauka. Kasi Godi, be careful. Wasarirei panapa. Chiziyo chako uri ifeke asi ndirimo. Dai wauya pano zvavhara nawe nayo. Gwatifiri. Ari kuuya yasina. Kakuiginawa kakeke koko ndiri paari asi hapachina simba hapo. Omega. Sorry shamwari. Maida kupfuma mwana iwe asi ndinizvo zvanga kuda kutoramba mukadzi usasa murambe. Iwe wadai bogarawo. Mwana wa Godi nemukadzi wacho uyai apa. Auya mudza. Auya. Mutsa wacho. Mutsa. Muzaya. Muzaya. Zambia hivi. Zambia. Mukadzi wa Godi. Airai muri kudai. Wagideon aripo. Ana kusvika. Sorry wana wa baba Razaro. Zvese ndini urombo wese uya mwana wako amhiripiri. Sorry. Godi. Gideon kani. Sorry. Mwana wako yanonzi Lee. Kozwa imboda kuiwa wazosarire zveshamwari. Lee uya musoro wake uya ndaida kuti apenge sana renimo. Sasa. Uchiwanei manje? Ndichiwanei. Moti Maria ndiye kutamba. Hamuna kunzwa mwana wako yakati soft life. Pia asi wakabhaizawo futiwo. Ndada usina kuti wana murume ari papo bo. Akakupindura kuti soft life pamwe ichokwadi kuti makashandisa asi ndizvo wani. Uchazviona minako. Asi wakatanga wandibvunza kuti baba imi zviri kutaurwa zvakamira sei ndikakufurirawo asi.
ndikati taurane neshambo wacho yane dzungu. Asi ari akarambauka kuti baba imi kwakura uko. Begi anga akungohumana mai anga akunyepera muringani kuti akandifonera. Ndiye akabvunza zvinhu zvaka zvakutibvunza kuti tochidii manje. One nyaya yabuda yataenda kura yabhabhura yafo mahara. kumakata Asi zvakaoma wakomana. Amosi uya uyu andaishora. Nekati urumuzi kake kaya kanika vaako neinoi. Chakandirwadza imba yebedzi. Kuita magetsi wena pamba pachi pachena kuti mbu hatichasvikipo. Nyoka yangu haichagona haisviki pachiedza. Amo asi wakagona magetsi yakashata iwe. Anoona waroi. Zvimba kupa mutenge malaitsi pamba penyu paya pachene kuti mbu hapasvikiki newaroi. Handichataura hangu wamwe wacho mano achadzinga ega wena haachabvi pana sisa wacho awo. Sisi wacho wachagara negemenzi rawo iri. Wakomana asi wakomana musadaro wakomana. Makandiwandira modi we. Aiwa makandiwandirawo zviwanhu we. Ndaida wapfuma munozonda ndiri murombo here mumba mangu musina chinhu kusaningidziwo. Nanga iri imba chete. Auya mutsawe. Mutsawashe? Iya musharisare nyoka nyauya. Sorry mutsawe wandikwazisa. Wakwaze ama yakwe. Handina kugama naye. Iyo iri kwazisa. Mutsa. Musarambe ndiri kutobvisa wakomana. Mutsa usara. Mutsa. Sumuka uya. Aiwa toma. Ukatotya unosara nazo futi. Akatya meno. Kwazisa auya. Muzukuru wa Lazaro sorry. Dzakufungwa ndakatora ukanaka kayo. Ndandakapa mukadzi wechikwambo chinonzi Kireva. Chireza. Chandidzokera hanzi ndoti ndoendepi zvamandibvisa pana mutsawasha. Achitobviswa. Ndazvigona here ndega zvinhu. Ndichazvigona here asi wakomana. Ivo ndikwazise mwanangu. Chiri paguma pako yendi kubvisa wainongwaya. Wakomana waizwa doti. Ndoti kwangu nezvinhu zvangu. Zvinorwadza asi. Yuvoiwe. Munoziva ndakataura kuti mwana wandinomuda. Munozviziva. Aifanira kuita loya. Asi zvakaramba. Asi mai vacho vakaipawa. Wakashinga wachera. Wakashinga wachitengesa tumundoro tokapera vana bonasi ka. Aifanira kuita loya kakomana imi. Ivoiwe sorry. Wakomana wako wese waya. Wanga wari vanhu kwawo inai vasi ndini. Chiri apa hatidamburi ichi. Ndodiko asharoorwa nemuzets asi uyu ina hangu inini ndoendepi nazvo asi izvizvo. Sorry wena ndabvisa asi acharoorwa nemugati jeri agochata 2026 muna Agasti wakomana imi ndodiko achaticha futi kuZPS ndini kumushaisa basa private inorwadza amuzvizivi here ndini asi sorry wena zvapera wazvo Leni hakuna achauya January ari kutanga kunosenza kuZPS hama yangu mistake. Leni asi Leni sorry mukadzi wako uya wekubosha anonzi Tsitsi Chikide ndini futi anga ari muzukuru ake asi zvazvisina kana mhosva uzukuru vanoroorwa wani. Mwana akarumwa nembwa ndimi futi. Mwana wa Innocent. Hai zvameno izvo. Mutsama kutora zvinhu zvenyu zviri kuna Isa handingati anga ari mukadzi wechikwambo chainzi Kireva. Muda kuti ndidiko futi. Sonezonzwisisa. Hapachina. Asi Godfrey. Sorry wena iwe.
kuchuka kwako kuya ndokwandaingoda ndaida kuya munozoti manoti takamuya musi wamakapa mwana anyu manonzi mai Bhabhura Nyama akachema wakomana akati mai manditadzira achai nyama futi paupenyu Bhabhura we babu usasaiye kuti nyama nekuti mama takamuya asiwo nyandikudzi vanhu vacho vatakayana ana iwe takaya nyama yamanu Jeneti takaya nyama ya nyamanu Rosina uyo machando takaya nyama yamanu Pegi na Peneni yatiri wangani usiwo yaina akasara ni magemenzi bedzi nemakondo maigwa muzokari waguwa akadai ndikata Pegi akatakura akaisa panze tikamutsenga munongonzwa inonaka asasi kana mozorarama akadzosera makodo kuma4 kana zvenhando musaroye vanhu vese vari imi vanhu vari panze unganai padho apo unganai mundidongorere muone ndinokuudzai kuti musaroye ane uroyi hwake ameno inokona nguva mafupa mamwe nyama yewamwe haiwi shatawasikana unozwa takangoishingirira idaseiwawa takazongopedza asi wakomana mawawiro tingopedza kubuya ndopaakabvunza kuti wakomana imi mandiya ndine ukamanemere aiwa inini ndapedza rwangu Pegiwe Madhuwe Tembo watembo indakumbira rebero pachako washonga Benenia pachenyu makadzingwa nehama dzenyu kone kuromba wakazviona zimba rakaoma kwavakisa kumuchoka hazviko satanyoko makandifurira zvinhu zvanyu zvinogara mutoita mezvichande zvina firimeni ngejura ndakapa firimeni riya chikwangu ndakanyipa zita rangu chinonzi po ngejuriya nemadhoo asi wakomana imi firimeni wokoyo firimeni ari kundinzwa firi wokoyo ameno ndimai wako wakanifurira kuti mupe upfumi ane mota pane kajasika kane mota hazvisi zvekusenza ipfuma dzevamwe dziafiri jasi ndini ndaikupai mari nekuti muramu wenyu igirlfriend rangu asi murume anonzidziwa wekwawo mwana mudiki asi musamudherere wakomana chief wamungate mauya aiwa ndiripoka wakomana ndiri paurosi imi musanditi muzukuru ndiripo kuzokuona kamzuru aiwa kandiripo ndakuenda ndiri kureurura ndanonoka kamzuru mambo unoziva kuti mambo ndikugara mudunhu menyu munoziva kuti handikwalifai kugara mudunhu menyu oda kuti ndigare kundikudzinga handibofa ndakakudzinga aiwa munotondidzinga nekuti ndiriwe kuchipinge vanhu we aiwa ndinondi basa nazvo saka ndoita sei baba wako muzukuru wako zvimbakupa mune ukama nezvimbakupa here imimi aiwa no gudhu ndikuda kuenda kumusha kwangu kwaira tembo wakandirombesa 97 mambo magona mauya chifi ndakureurira vanhu vese wandakaya ndavaudza zvese vachakuudza yawo uda kureurwa kwandizvi ndareura kaiti ndakaya musha wese wemuno asi handisi wemuno and ndinofana kunge hapana zvaningaite kana wazvireurira wapinda denga mochidzinge henyu handikudzingeva ndida kuenda kumusha kwangu chipinge hapana singatadzeba ndiri kuchipinge kana chifo chanotadzawo
maichengeta mutorwa imi musha muno. Hapana zvekuita risingazvizivi kuti kuri mutorwa. Maichengeta mutorwa kati moyo. Eh. Maichengeta mutorwa ndinoera tembo. Tembo wakashanja nevanhu vaifamba neromusiri nenjanji. Kana leo chizviziva tisingazvizivi. Ane zita rangu. Mai wao waiziva kuti baba wangu ainzi Paul. Pirizi wakapa Paul Junior. Wairoya futi waishura. Baba ndo wakandirombesa. Ukandipa nyoka ine tai moyo. Ndauya muzukuru. Aiwa ndauya ndagona. Magona moyo ndife muchiona. Ndakungoti ndanonoka. Haya asi mazvisvikira Paulo sachireurura. Leo uya wewe ainyepera kudriver mota achienda kwadza mai kunyepera vanhu papurupeti. Wamuzazi. Muri kundinzwa ere wamuzazi? Sorry wenda tainyepera Mwari. Namanje. Iwe una urombo asi unongomwadura una chitema. Ani. Tainyepera kuita maeruda wakomana nawakashiri. Aiwa wakashiri vanonamata waya. Namanje azviti kupera. Ini ndainyepera Mwari asi wakomana. Ndainyepera Jesu azviitwe. Munoziva kuti Jesu wakamirira mani kumabvazuva. Izvozvi zvino natikorufa kuma tinomugona here ndomupindura kuti chiko manuya. Ukumonoka. Manu sorry wenayo ndodiko kana woya usiku natikorufa ndogona here kutaura newe shamwari wakafa. Pisiwa menako uchataura naye kuti utapindura kuti chinyi wakataura kuti soft life kuna neshamba. Une size kutaura neshamba iwe. Une size na neshamba. Pakati mai wewe. Shit. Ndiwa kundiuraisa futi na neshamba iwe. Neshamba asaharo yane zvake mwera shumba. Neshamba. Neshamba. Ndo sorry wena wakatukwa nemwana wangu akakutuka usina mhosva washamwari. Wakomana senzi. Waifana kupfuma mwana wangu wemusikana aiwa. Hausi mwana wangu. Kwakungukudzana sikugarisana kwandakaita. Usazode zvinhu asi paupenyu. Usagashire mari dzevanhu munoziva. Fuck off. Ramba mari dzevanhu. Aiwa zvatopera ka. Priska andakuudza kuti ndini. Munoziva kuti kuna mwaroyo vanoti kana wachiroya. Iwe nyarara. Usandiendere pamberi ndakutaura nyaya dzangu dzese. Kana waroya wachiroya vanoendesa vamwe pamberi. Munoziva here? Ndandisingabati ndaita nyimo mukanwa. Pane nyimo yakashata. Ine zvino zvininginizo zvayo obva wati mukanwa adai mufambe. Hamuti dini ba? Makaenda kumaprivate. Kune dokta anonzi Hutu. Wakomana imi agokwira naye muupstairs kunodhirenda hanzi ndiri kudhirenda weti yakadi shiti Hutu wakashata wasi. Asi wakashaya chirwere mune bacteria fakafuka tora 149 ukazotora $175 uchiti ndiye mushonga zvikadii ndini zvese ndaizvivhara ndaitofanira ndaona asi shuma mufundisi anonzi Chuma wachitaura sorry Chuma wenayo kana uchindinzwa wakabatsira mhuri uchitakura nemotikari mari yacho aiwonepi wakomana aigoda $25 chete yependuru netogeti $4 kuenda kudzoka mutare. Wakomana ndodiko. Chuma Maxwell Chuma uchavhura padhuruma simitia usataure kuti ifeki wanzwa here wena. Haisi feki. Anga handina ndakamuroya mwana waya waifamba naye uchida kuzama kumurapisa wena wakomana iwe. Zvatava kuda kuti ubvise zvinhu zvako zvese mumba munone pawana wenyu. Hapachina wakomana. Bvisa zvese. Wakati westira nguva. Baba munini yowe tichiti zvimwe uri baba munini. Aiwa handisi. Iwa waita unyumwa unoziva kuti nezvako zvaida kubudawo pauri kumusha kwenyu wakakudzirira. Waiwa magetsi panapa iwe. Ndiwo wandaida asi zvakaramba. Ndaida kuti ndikakudhega zvovharana. Uyu aifana kuita muswera kuenda mukwasha wechinyi wezuva. Mira iwe ndibvisa zvandandakachirira pamupapa.
zvandandikacherera kuti Kaniso mwana waMartha mberi afe wakumanaka mbuya anonzwa mangai wakaipasa waya maigesa mubhavha ndiwakati nepachoto kucherera zvese Kaikosvika sei? kune nyamuka ndapinda uyakasekuru kwamuka chintaurira zvese uri kuoneka zvandikuita ndasekuru wawe mungati nyama yemanu uri kwaona neshamba ndakuteta Amos ari kupi ko amo ari kupi uyai apa sandiku uyai apa handina zvandinokuita enda kubvisa izvo ndakaita pano mai Firi kupokana kwese kwemunete kuya kani baba one hashawa handini ndine chikoda kuti ubve asi unokunda mwana ane dambu mwana akafunda urumbe uya matwinzi pane kanonzi bhoyi kamunopanikine kunzi bhoyi ndaikada kane aripo ebhoyi wacho ndodiko unozonda ndakahwanda ndichiti ndikuya wacho asi handirini ndiri kuseri bhoyi uchafamba ndaida kuita chidhoma Satani. chale anonzi chale akapona mbuyo wake uyo wanga wakafanira kuti anonzi Keina asi aiwa mbuyo wake akanzi chale ndodiko nezvinhu zvangu ndinozvigona here kana mozorarama kumana ini napedza wachafamba kupera kwaSeptemba mumutengere bhutsu nyange uya nyange ndakatora pfungwa dzemwana uyu ndakafamba naye ndikamupa kokora ndabvisa ucharamba uchiita namba 1 ina hangu inini handicharoi futi asi hapachina zvichabatsire ndakufa zvichabatsire saka mukati kamutwini nekamwana kapirisi kako zvazvida kuita zvidhoma zvese zodiko makapfuma ndairoya wenaiwe sori ndine urombo wemwana wakanonzi Blessed akasundidzirwa vanhu vachananiuri kasasha uya bhure yakasundidzirwa mungo mukwambo mwana wemuramu mukwasha ndeda kuti zvidhoma vana vadiki zvidhoma zvakanaka Piriwe munyama wese wakaitwa nestage wakanaka wangori mukadzi zvikwambo zvangu wakanaka next age yandini ukatengesera hondo yangu wakainga iri 1 ndini saka ndataura kuti imvi dzamai vako dzava dziri dzeupfumi ndini nenyura dzechibune ndini sori wakatiza nemari yamai yako $40 uzovape nemengo dzavo kamina ndini sori muzaya sori asi zvapera ari kudzidza kuti anga January moyo sori kani ndokumbira regerero asi wakomana ndakumbira regerero rwese kuti pane chasara here ane chake ndiani andibvunzewa iri pano muri dzenyika mazviona mabasa andaiita mai aona mutundu chindibvingai
ndinobvuma kudzingwa Iri iri rakashata iri ari pana rakaitwa kana mozora ramajira nderajesu iri Mazvinzwe haisi mhosva taura zvese. keira iwe keira muzaya mai vakandirira aichema indiona mazuva ese keira sori wena mwana wasenzi ndaida mai wako zvevhalazi akandimbundira vanhu vari pamukando zvaibva zvaita magineti usazode zviro rudo rwacho rweiwa mubaba wako ava hatikwanisa nawo iwe oda kunodai pandiri iwe zvapera ndapedza hangu ndikati maeri naiwe uzaya sorry kumbirakupa sorry ndanga ndine chitema chisi chemusha munhu magetsi aya urombwa mombe dzese dziya imari yapotifa baba warinimo kutambudzika kwese kuya wagona wauya muzaya ndini zvese mari ndaibira mairenimo mari yawezo kungodai wakangonyepera kuswaipa ndatora nyoka yekwandungeya kasi ndunge wacho wakafa ndoisepi akadaidzira asitakarwadziwa kuti ndidzosere ndochipfuma nei asapana amheno inotondiuraya aifai kukumbirawo munyarara vanenge vabuda panze musabudzoke muno uya majecha mai majecha ndakakufenzerai kunze wenaimi hazviiti paupenyu mai wako kufenzera kunze chero wakatiza iwe unodzipindira papi nyaya dzamai nababa mai we zvangu sori mai tiri kusangana manje guva renyu richagadzirwa na lenimo Greitoni watisoni achagadzira guva rambuya wake wakomana nayo zvangu asi wakomana muri kuona zvese zviri kuitika izvi aiwa zvapera ndakuudza munoda kudzogorora zvapera sei zvapera vanhu vamwarimi vaipiri ramba uchinamata wenaiwe muramu ndakungotiwo muramu zvengogarisana uri hama ramba uchinamata hama muramu wati wakakashata pasta wayawa nedhokasi yakauya iya wakomanai migomo chechi rambai makadaro wakomana dzamwai inongovharavhara asi gomo gomo chechi ndo yakatanga panapa yakakomba mwana achifa ndini yanamata pakabuda mamhepo ndianakahwanda jeni uri pano sori urombe wese ndini sekuru wako Janet sekuru po Jeni sori wena we handikukumbira regero uri apa po baba wenji uya apa nani naruko Samisoni dai wangu uya na temba ndabvisa asa hapana zviri kungobva hazvo sori muzaya achiendako hembe iya yakaipa inovharidzira hembe tsvuku enda uko hembe tsvuku ibhembusienda inondipisa chienda ndabvisa ndateta pamusha pano mwana wekuwera chirandu uyu imi baba imite zvara makabereka mwana uyu makaipa asi mudzinza renyu rakashata futi ari yiki zvekudaro imi sekuru eria imi mwana wenyu uyu anonzi sekuru fundai sekuru eria ndiregererewo ndindakaurira mwana wenyu mukomana manu asi mapfugona izvandiitira kamwana kaya kandaidherera sekuru rufaro tezvaro ndotenda ai ndonyarire tsano sorry tsano ai ndaita kurya uyu festi uyu obvaita sikwera kuenda achiya chitipfugama Paulosi Junior baba wangu wainzi po waifamba neromusiri wakauya nenjanji wakasangana nani na mai wangu na pegitiri wangani ai maeri naiwe
Sorry wena. Sirina. Andina ukama nemi. Andina usazonditi sekuru futi. Ndizvo. Usazondi feo kanditani. Sekuru. Kokuna roto wangu uchidotsvaki. Toida kubatana shamwari. Zvaomaka. Zvine yangu ndakataurwa nasekuru wangu zvikanzi vhara roti arege kubvumira po. Honai mai Joyce handicha kuti itete uzama yangu. Handina ukama newe. Ichokwadi. Ndaida kungoti dai akangobvuma kuti ngatisanganei magetsi. Moyo waora akaramba. Kana uchindinzwa roti. Aiwa ndiri kupindura. Roti kana uchindinzwa zvavhara nawe naiwe tainyepera kudanana. Ndadze yangu munhu. Munoziva kuti chipa rufu rwaruni. Ndakawafurira kuti tungamira zvaifana kutungamirwa naMonica. Ndiye akati kosorapona natete pachiti vachitongira. Kana kuti uya yaende weupfumi uya. Senzeni. Ndiwaifa asefana tungamira. Ndakawafurira. Kuchifurira vanhu zvakashata. Ndakawafurira kuti tungamirai. Manga makadzimaidzwa tete maifanira kuti wekwacho tonga wadini. Atina boita kuti vana mai ipapo. Takapiwa nani? Popo. Ndini ndakatungamidza kuti wakadhako wanoziva chiko waizimukei. Ndinoda kuvunza kaka. Kasa wasi ndibvunze chifu. Ndikuda sadza nenza kuti iwo ndibikire sadza. Ndikubikirwa ndomwe ndoda kuti iwo ndibikire. Ndobika ndiri kupi handichina. Handichina upenyu wamungati. Aiwa uchaona isha. Mwana uyu ari kuchata uyu muna Agasti. Isha sitakana. Ndasvikira wewe. Ndikuona uramba wakagara usingabike sadza rashese. Ndikuda kureurura mambo kani mbosiyezve kuya. Aiwa ndozvanguva yakaoma chifi mukada kuya nguva ino ikai zvakangooma umavo. Regai ndife ndakuudzai zvese kuzive kuti Paulos nemabasa ani. Manzwa here kuti wana wamai mukaka wari wangani. Wakachera mvura mumba pangu. Mvura yangu ine zviro. Wanoda zvinhu awa. Gutsikana ine upenyu mai. Chera mvura mubiriji. Kana kufukura. Mai B. Asida kumbira regero kare wana wamuchaona pfuma dzaitika pamukaka. Takabayo ndamukumbira regerero kuti ndini ndakaroya wana wako kani wakomana ine. Uroya wacho wakazingaira unongoti newatorwa uchingoroya. Asi wakomana imi ii zvandipandukira. Uyu murume uyu aine tuka anotora vanhu nawo akashata nezvakewo wakomana neshamba. Ziwawo. Ziwa. One izvi ndo zvaida kunzi napiki chatoni. Macho 2000 yamuchaya pamuna Agasti gore noya pamuchato. Baba washa 3000. Asi wakomana zvese zvakavharwa. Ona aika munhu angatadze kuchata here wedhodhi randa ndakaisa apa. Ndaribvisa dhodhi ainwa. Evoni sorry kani. Ndaikataro kuti ndinomuda. Pane chasara here. Pane chasara here tozaya. Iyo ndio unotoziva mabasa wako wawaita. Nekufurira vana nekufurira vana. Uyu ndakamufurira uyu. $5. Ndakampa $5 kuti ngatibatsirane kuti upiko. B. Ari kupiko biyo. Amenda. Aripo here B. B vachano. Ndakampa $5. Ichi. Tichiti ngatibatsirane pamukano weshe mwari. Uya wakakwendedza mukati. Ndoda kukuvhunza.
kana uri manu aiwa ndipo si manu gara pasi uripo gara pasi atida kukudaidza hauna mhosva machando atida kukudaidza anoroya ndini hauroi unowega bishop uona munhu kuti ari kuziya aiwa tizviasha uona kuti zviita sebishop uona handa uroyeka ona iziya hana chani siyana na ndisunungurwe atida kukudaidza hana chaiziya mwana mudiki hauna chawaiziya kuti yaradaidi kutaurika chiratu aiwa ndida kumureurura yati ndikora ndiani Paulos ndandiri kuti ndimanu munin'ina aiwa wandaifamba hasi manu ndini ndakamuudza kuti bhiwe bhi ndiregerere shamwari hauna mhosva iroya ndini ndakakutaurira kuti muganhu wako baba wapinda mukati asi handizvowena iwe ndini ndakakufurira bhi sorry uri ani Paulos pamuganhu wangu paipa pakasosa paya ndini ndakakufurira iri nyaya ipi yemuganhu uya akauya yokurwa kwakaitika apa pakuti ufe inyaya ndikuvhunza ndakutososa andinambwa kudaidza isosa ndakona mota dzadzomba nepapa zvavanditaurira kuti nditsvake zvikuperera munda wangu vanditaurira chii nekuti unoroya sataneko ndoda ndozvimirira inini kuseke mbraiwe hapana ngodzi inoya yakadaro ndozvandiri kutaura ini mumuda mangu ndemangu akadiko shumba nyama umba hama yenyu iyi inozishumba iyi mutombo wangu azisamuna uyu ndiboshongora abva akamboya pa rega aite zvaanoda mukamutuka matuka ndima akamudaidza mazinza aiwa ndiri kuda uyu ndima akamudaidza andikumbonza kuti muiti arwadziwe newe mazinza muno maamuziva ndima akamutora rega aite basa rake zvaanoda imimi mukati ndiri kunyeperwa kwese kwakabva akanyepa unenge wabatirwa sinzani wakuti uyo anonyepa hamusati andoita zvaanoda uyu basa rake alo ndanga ndichida kumuti iri yei yekuti ndimunyepere kuti muganhu aiwa siyana asi hamini akachapedzana namanuya hatidi kutonga iwe uchirwara wasinzwa vanhu munosiriswa oyo une zvako uchinizwa ini zvendirwa uri muzukuru wako uri uzinzwa
enda ndikutaurira bishopi muzukuru wangu yori Amos muzukuru wangu moda kuti ndiita sei aiwa moda kuti ndiita sei anema aiwa msadaro munyari unewo munhu ari kutambura angane mushwaki nemuriani yaenda tukanganetora nemwana uzikundi masoro andi baba chief unoita zvauna usasheva azinzi ndirikwano azinzi tsamba yacho ndiuiza mendizo adamboirwa mombe upi anonetsa adawirwa mombe hatidi kujaidzana kudai vanhu vanonesa kana zvidaro mushafambayo muone zvanhu mongorama munonamata muchisiyanganga tugadzirire munonamata hamusati urusizwa n'anga ziriko n'anga zemunozonzwa nachaminuka ava ndiva nachaminuka redzera ndiva nachaminuka musamushora kuputsa imba yake yakashakia ozati arasendera pajembi masvika achinyora vanhu ngejembi ndasvika pe ndikati handinyorwa neuri muzukuru munonzwa tsitsi nhaika yati ndotsitsi zvichasvikawo kudzimba kwani kwako zvasvika musango musati ukuda kwako munaona mazava mazvinzi umwe kana achitaso hamusiririswo here siririswa nezvaari kuita izvi mazvinzwa zima randotora nababa utoagazizve pano ini ndiri ishwe muno takati hatiti n'anga n'anga dzogasa musamani wapedza wadzokera musakwani mazvinzwira mega zvataurika muchirongwa chezuva ranhasi asi chandoda kukuzivisai ndechekuti isusu patauya pamusha uno hatitombozviwe kuti rodhi iri papi kana tikanzi fambai neapa ndo patinofamba napo saka kana vanhu vakuda kuponjesa dzimotokari vakuda kutema dzimotokari aiwa masimba ndavo ngaaite mutemoka unoitawo basa rawo endro neshamba ndozita rangu ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.